OML. Okay. People who are older have more capacity. Chijoke. Na baba D. Iwawo kuti unobohwa iwo kutamba rudzi ikoko. Kundaita sei? Uri munhu anoita mwiri wakaomarara kuti ngi sho ndiri kusvikawo ndotitekenyedzwa umwe wangu munhu hapana. Unobohwa. Hana uziya zvemaitiri. Handi unotaura here kuti uda kutamba neni? Iwo hausi kuzvinzwa here kuti kana ndauya ndichida kutamba newe ndonatsokutekenyedzawo zviri sweet zviri romantic munhu aungoramba akangoti gwi. Ngezidanda kudaro aiwa kani iwe taura kabati ndoda kutamba nemino kangoya wakangonditsamwira ndoziya here kuti uda kutamba anomboya ndakatsamwa ndatoyo ndiri neromantic mood yokuti nhasi da kutambawo newe ndokutekenyedza sorry chidzoke tangisa. Alright, kana ndadzokera zvaunoitaka unoti zvoni handi ndichauya ndichiti nyawaka ndofanira kuti Alright, ndanzwa. Chidzokera. God have mercy upon us. Okay. People who are older have more capacity. Ndota sensingakoni pepe angori paipafoni chienda enda uzoya enda uya ita uya OML. Okay. People who are older have more capacity. God have mercy upon us. This man. toramba tichiita here wakomana aiwa zvakwana wakomana saka wakuchema chii baba ndaguta game yacho tutauchati aiwa toramba tichiita here wakomana nditi ndikaenda kunakidza baba ndatamba zvakwana kani zvakwana handitatamba here baba